At this moment, allow me to invite one of the greatest people of God in Zimbabwe. He has been serving and still serving in the United Methodist Church, one of the people I have considered to be my umbrellas in the rain. Help me welcome Bishop and Amai Niwatiwa. Fundisai basa muri kuita music Mwari unorida Mwari anokuda. Music iyi wakabva nayo kare kare. Mwari atori nerwendo hazvitonetwi ngekuti unozonzwa muBhayibheri kuri kunzi ndiimbirei rwiyo rutsva. Uri kuita zviro zvitsva mwanangu. Zvinofanira kuramba zvichienderera mberi. Kuimba kunonyaradza wari kuchema. Kuimba kunorapa wari kurwara. Kuimba kunopa rufaro kune wari kusuwa. Ungaregera zvo zvakadaro zvo zvenyasha unoda kuzvisirana. Ndinoda kutenda zvikuru ramba uchienderera mberi. Church persons all over the world, I need you to share this link. My United Methodist essay, you must share this one. Tino Tendakatsande is here with me. I've done a song and I want to invite you, Tino. He's a young man, upcoming artist, and our Yajine power. You should watch out for him. Come, Tino. Please.
Hallelujah.